Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yokutanga yakamira sekudai so: hanzi makadii zvenyu mukoma, ndinokumberawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 37 years ekuberekwa. Mukoma Nashi, kutaura kudai so ndiri kurwara. Ndiri kutsvakawo avo vanenge vachida kundinamatirawo. Please mukoma, kana vari free vanokwanisa kukupai mafone numbers avo, then ndobva ndazotanga kutaura navo. Nyaya yangu mukoma payakatangira ndainge ndichiri grade 7. Zvakawanda hazvo handichakwanisi kunyatsokuzvirangarira, but ndakati ndiri grade 7 kudaro, amai vangu ndopa vakabva vazoshayika. Amai vakati vashayika ndokubva baba vazowana umwe mukadzi uyo ainge achindishungurudza, ndikabva ndazotiza pamba. Ndakamborarama upenyu mukoma hwekungorarama ndiri street kid kudzamara baba vachizonditsvaka ndokubva vazondiwana, kunze kwekuti baba vange vachinzwisisa kuti ndivo vainge vakakonzeresa kuti ndinge ndichizosvika pakutiza pamba, but baba vakabva vatondirova ndokubva vazoenda neni kumusha. Vakati vaenda neni kumusha ndokubva vazonondisiya nagogo. Ndainge ndisikatoziviwo kutoti gogo vainge vachiroya, naivowo baba vainge vasingatozvizivi kuti gogo vainge vachiroya. So ndakabva ndazotanga kugara nagogo amainya kubereka baba vangu. So gogo vakazoti vatanga kundidzidzisa uye zvekare nekunditemerera nyora dzekuti ndinge ndichizoitawo shavi rehuroi. Gogo vainge vasingatozivi kuti ndainge ndiine chigumbu nababa vangu naamai nini. So ndakangoti ndava kukwanisa kubuda ndiri ndega kuenda kunoroya. Nerimwe zuva mukoma ndakabva ndaudza gogo kuti kune kwatainge tichifanira kuti tinge tichizoenda kuri kugungano kuchechi. Vakabva vati it is okay. So ndakatobuda mukoma Nashi ndikatoenda nevamwe tikatoenda kuchechi. Asi tiriko kuchechi kuya ininiwo ndipo pandakabva ndazogarwa neshavi rehuroi. Saka ndine imwe nyoka iyo yandiinayo yandainge ndakapiwa nagogo. So nyoka iyi mukoma, ndinoti kana ndiine kwandinenge ndichida kuenda, ndinoti nyoka Grace nyoka, not real name yenyoka iyoyo. Chivhura muromo wako kanhai shamwari unge uchindiendesa uko kwandikuda kuenda. Inobva yashama muromo wayo zvekuti ndinokwanisa kutokwana ndobva ndanogara mudumbu mayo. Nyoka iyi inobva yamera mapapiro yobva yatanga kubhururuka. Ndozvandakaita ipapo, ndikatora nyoka yangu ndikaiisa pasi, ndikabva ndapfugama ndikatanga kuti Grace nhai shamwari, vhura kamuromo wako nhai shamwari, chiita kuti ndinge ndichipinda mudumbu mako unge uchienda neni tinge tichienda kunoroya. Mukoma Nashi yakavhura muromo wayo ndikapinda ndikanogara mudumbu, ikabva yatanga kubhururuka. Ndakazoti ndasvika pamba painge pachigara baba vangu naamai nini, ndakatanga ndichadyisa baba. Mushure mekunge ndadyisa baba ndokubva vatanga kurwara, but ndainge ndichida kukaurisa amai nini, but vakazongonofa vose same time baba naamai nini, zvekuti kutaura kudai so amai nini vakazotosiyawo wavo mwana ainge achiri mudiki. Ndinotomuchengeta uye zvekare ndikuda kuti ndinge ndichizomutemerera nyora dzehuroi. Asi I know it is a long story. Chazondiunzawo pano mukoma Nashi, it is because ndakazoroya uyo asingaroyeki. Mukoma, pane vamwe mother avo vandakanetsana navo. Mushure mekunge tanetsana mother ava tainge tiri mune chimwe chikombi, saka vakabva vazondikamuchidza mari yavo mukoma, ndokubva ndazodonhedza $. Ndakati ndadonhedza $, riya ndikarishaya, ndokubva vatoti ufanira kutoti unge uchitondipa mari yangu, ndokubva tatukana paya. Mushure mekunge tatukana ndakabva ndazokasika kuburuka mukombi muya, then ndikabva ndangomaka fesi yavo. Usiku ihwohwo mukoma ndakabva ndazoenda kumba kwavo ndokubva ndambozama kupinda, but zuva rekutanga ndakatopiwa warning because ndaiti pose pandinenge ndava kuda kupinda mumba mavo ndaingoona moto, gore remoto raidonha richibva kudenga robva ratanga kubvira riri pamusoro pemba, iri warning yekuti muno usapinda. Mukoma Nashi ndakangoramba ndichikodzokera kumba kwavo ivo amai ava kuzonosvika vachizononditsvaka personally. Ndakangokaruka ndationa munhu atouya pamusika pangu akabva anditi nhaye mwanangu, ko why is it waramba wangondivavarira, zvokuti vamwe vanhu
vainge varipo nevamwe vandinoshanda navo vakatoshamisika kuti munhu anongouya kwandiri obva atoti nhai mwanangu, why is it waramba wakangovavarira kuramba uchingonetsana neni, ndokubva vatofamba zvavo vachitoenda. Ndakangoridza tsamwa ndichitofungidzira kuti ndaikwanisa kuzovakurira nekuvauraya. Ndainge ndava kutozviona ndichitonovaisawo pachijana instead yekuti ndinge ndichizoisa umwe mwana waamai guru, sisi waamai vangu, wandainge ndichifanira kuti ndinge ndichizoisa pachijana. So ndakazoenda kuya mukomanashi ndichida kuvadyisa mushonga wekuti sezvo ndainge ndava kuziva kuti munhu anonamata, saka pane umwe mushonga wekuti tinokudyisa mushonga iwoyo, then unobva watanga kungonzwa kungopera simba usingachadi kunamata, then I can find that space to attack you. So ndakaenda kuya mukoma ndokubva ndavadyisa madha ava. Ndakavadyisa rice but randainge ndabika ndichizanganisa nemushonga. Yes, it might be spiritual but physically rice iroro ndakatoribika ndikabva ndatoriisa muhari ndakamirira kuti ndinge ndichizogarwa naro shaviri riya. Mukomanashi ndakati ndapedza kuvadyisa mangwana acho makuseni pandakatongoona kuti something was wrong, inini kana ndaenda kunoroya ndinowanzokukasika kumuka zvekare because ndinowanzokudzoka kumba maybe kuma 1 am or 2, handiwanzi kudarika 2 ndinenge ndatodzoka kumba. But musi wacho iwoyo mukoma ndakakasika kudzoka by 12 ndainge ndatopinda mumba ndokubva ndatorara paya. But ndakazotomuka, this was somewhere kuma 11 am. Zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakabva zvatondivhundutsa because I'm not that kind of a person. Ndakangoti ndichingomuka mukoma ndikabva ndatoona kutoti ndainge ndichitodzvova zvinonhuhwa ndichitoenda kutoilet kunorutsa kudai. Ndakarutsa rice iro randainge ndavadyisa madha vaya uye zvekare nezvimishonga zvose zvandainge ndakaisa panguva iyo yandainge ndichibika rice racho iroro. Ndopandakatanga kurwara. Musi wacho iwoyo ndakaswera ndakangobatwa nenyongo, then the following day ndikatanga kuchaya kusvika pari zvino zvimukoma ndichiri kungochaya ndikutsvakawo munhu anokwanisa kundibetsera. Ndakatoudzwa nevamwe vangu kuti kana ndikagara ndaenda kunobetserwa naye mukadzi uyu ndomuudza kuti ndozvandakamuita, ivo vachazondiuraya. Saka ndikutsvakawo someone else who can assist me, asingandizivi neniwo ndisingamuzivi, tongobatsirana pamawhatsapp mukoma. Kana kuine wamunenge muchiziva please ndibatsireiwo, kunyange munhu iye akazoti in the future anenge achizoda kuroyerwa munhu, I will be willing to assist that person. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Yo, hanzi ndinongoti Grace, vhura muromo wako tiende kubasa. Ndotopinda mudumbu renyoka. Nyoka yetu tanga kutobhururuka. Komanaka inonzi African Magic. Asi ngativabatsirewo mucomment section inandione sekunge vanhu vangazvibvuma izvozvo kuti nhasi moti muri kuda kunamatirwa but in the future anenge akunamatirai munokwanisa kuzomubatsira so that munge muchizomuroyera munhu waanenge achida kuti munge muchizomuroya. Pakaipa. Asi ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu mukoma yakamira sekudai so. Ininiwo ndikuda kureururawo kuti ndakagadzira mukadzi wemurume wandainge ndichidanana naye. Zvakaitika mukoma ndezvekudai, ndakati ndatanga kushanda pane imwe kambani, so right next door painge paine umwe murume ainge aine kambani yake, ndobva tatanga kudanana. Mushure mekunge tatanga kudanana, that was when I discovered kuti ainge achindinyepera kuti ainge akarambana nemudzimai wake. Saka zvakabva zvazondibhohwa izvozvo kutaura kudai. Gulezi ndakatovagadzira mukomanashi ende murume ava kutongouya kwandiri like each and every day zvekuti vava kutocomplaina mafoni numbers angu havana zvavo, asi ndinongoona vachingofonera murume wavo, then iye anenge achingovaudza kuti ndiri kubasa. Saka ipapapa ndakatomirira kuti ndinofanira kuti ndinge ndichizopiwa umwe mushonga because
ivo gogo vacho vakandibatsira, vakatondiudzawo kutoti masimba pachezvavo havatomborina, saka vakatomirirawo kutoti vange vachitoendawo kuMozambique. Kana vaenda kuMozambique ndiko kwavachazonopiwa zvekare masimba, vobva vazondipa mushonga wekuti ndinge ndichizokuvadzisa Gules. Nhai ndinganzi ndiri wrong here pane izvi zvandakaita, because ndainge ndanetawo nekuramba ndichingotambisirwawo nguva yangu nevanhu vakasiyana siyana vandainge ndichingodanana navo, ndichingovimbiswa kuti I'm going to marry you. Saka apa ndava kutoona kutoti ndo patongoriwo nepossibility, but ndikuda kuti Gules at least vange vachipenga kana kurwara kana kungosimuka vobva vaenda. Ndiyo confession yangu mukoma. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. I am a big fan here. Ndinogara ndichingoteerera chirongwa chenyu, but nguva zhinji kana ndichiteerera chirongwa chenyu ndinenge ndichitsvakawo mafone numbers eng'anga idzo dzinenge dzichinzi dzine masimba. Dai makwanisa kuti chirongwa chenyu kana munhu akauya iye achiti akaenda akanobatsirwa obva angotipawo mafone numbers eng'anga yacho, because vamwe tichiri nezvakawanda zvatichiri kuda kugadzirisirwa. Like ipapapa kana kuri kunzi ndikavahwina baba ava, pane imwe problem zvekare yandichange ndakazotarisana nayo, because apo pandainge ndichiri ne14 years ndakabva ndazviona kuti ndainge ndabatirawo pamuviri pe-cousin brother yangu. So pandakaona kuti ndainge ndabatira pamuviri, because we used to sleep in the same spare bedroom, takati inini hanzvadzi yangu cousin brother yangu ainge achigara pamba pedu zvekare neumwe munin'ina wangu. So taizotaimira paya kana brother yangu nekamunin'ina kangu paya pavanenge varara, then cousin brother yaizoburuka kubva pamubhedha yobva yazouya yobva yarara neni, then taiti kana tapedza iye obva adzokera pamubhedha, then we would pretend as if nothing would have happened. So ndakazosvika pakubatira pamuviri. Pandakaona kuti ndainge ndabatira pamuviri, ndipo apo mukomanashi pandakabva ndachizobvisa pamuviri paya paya. Iye handina kana kumbogara ndakambomuudza kuti ndainge ndabvisa pamuviri. Kutaura kudai iye haana mwana, ino handina mwana. Ndakambozama kuti ndinge ndichiitirawo vamwe varume about 7 vandakadanana navo, but vose mukoma vakasvika pakundiramba. Munhu achitongoona kuti munhu uyu haazvari. The reason is why ndichifungidzirawo kuti neniwo handizvari. Ipapo pandakabatira pamuviri pandakazoti ndava kuda kubvisa nhumbu iyi, hapana kana chandainge ndichimboziva. Chandakangoita mukoma ndechekuti ndakaenda ndikanotenga mapanados angu 6, uye zvekare ndikanotenga chipeki chainge chiine madisprin ainge achikwana iwo kuita 14. So ndakabva ndazoita overdose. Ndakangoti ndichingosvika pamba ndikatora mapanado ndikamanwa ose same time. Later on ndokubva ndachizotanga kuita madisprin acho ekusvisvina. Meno kana muchituziva tumadisprin toitwa tokuti tunotapira. Kusvika ndapedza chipaketi chacho chose mukomanashi ndo pandakabva ndachizotanga kubleeda. Ndikatoona kutoti iyi yainge yatova miscarriage. So mukomanashi ndakaita zvinhu zvangu ndiri ndega ndisina kana munhu wandakamboudza. So ndainge ndisingatozivi kuti mushure mekunge wabvisa nhumbu unofanira kuti unge uchizoenda wobva wazonosukwa chibereko. So ndakati ndichienda kuchikoro nerimwe zuva ndakangonzwa kuti ndainge ndichida kuita wet, ndokubva ndangotsauka mukoma. Ndakati ndichinotanga kuita wet ndakangonzwa kuti there was something that came out. Ndichinotarira kudai ndakaona kuti chainge chiri chinhu chainge chakangoita kunge chinyama, so chakabuda mandiri chakazara neropa, but rimwe racho rainge riri reblack. Kubva ipapo ndikatanga kunzwa pain, ndichiti pose pandinoenda kumaperiods ropa racho rinenge richibuda riine zvinyama zvinenge zviine ropa rinenge riri reblack. So pose pandinenge ndiri kuma-MP marwadziro andinenge ndichiita ndinongonzwa zvichinzi kana munhu usingaiti mwana ndo pain yaunonzwa iyoyo mukomanashi. So ipapapa ndinongogara ndakateerera zvirongwa zvenyu ndichiti zvimwe kuda nerimwe zuva muchazoitawo program yekuti munenge muchingoadvertisa vanhu vanoitawo zvekurapa vange vachizotibatsirawo. To those that want to judge me, f off, inini handina basa nezvakawanda. Very sorry mukoma nekuzotaurawo zvinonyadzisira, but I get irritated sometimes because ndinonzwa uye nekuverenga macomments evamwe vanhu vanozviita sekunge ivo
vanorarama maperfect life vobva vatanga kujaja vamwe vanhu vanenge vari innocent, like vaya vanouya vachiti vakabvisa nhumbu because vanenge vakashungurudziwa mumamarriages kana kungoitawo zvekungobatira pamuviri. Nhumbu yaunenge usina kuronga inobohwa kutakura, so you should not judge someone like that. When you post my story dear, I'll be following through in the comment section. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ndo message yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyu. Naivanzvadzi, kogore zvaranga ratongoperawo zvakanaka kumana. Matongofunga kutuka vanhu gore rava kuda kunopera kudai. Asi hanzi, please do not judge me because I'm not here to judge anyone. Yeah, but zvamakaita vanzvadzika, you are like a murderer because makatouraya. Zvamakaita makauraya, and you are not even sorry about what you did. Asi ngatizame kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu yakamira sekudai so. Ininiwo ndiri murume ende ndine makore 46 years ekuberekwa. Pandakauyawo kuno kuSouth Africa ndakabva ndazosiya mudzimai wangu kumusha, but ndakati ndati shandei mushure mekunge ndanzwa kuti ainge aita musikanzwa kumusha adanana nasabhuku, ndokubva ndati angachiuya kunoku. Ende pandakazozviziva kuti ainge ava kudanana nasabhuku, ndakameka sure kuti hama dzangu dzisambofa dzakazviziva kuti ainge adanana nasabhuku, trying to protect her. Akabva auya kuno, ndokubva tatanga kugarisana mune zvakanaka, but ndaingopota ndichingonzwawo mareports from different people kuti mukadzi wako kumaIndia uko vari kuita zvavanoda naye, but I wanted her because I knew kuti she came from a very poor family. So akabva achizochinjawo unhu hwake panguva iyo yatakatangawo kuenda kuchechi kumasowe. Pose apa sezvo ndainge ndiri munhu ainwa doro, achiputa mbanje, achiitawo zvekutamba makasa, ndakangoti that is why maybe mukadzi wangu ainge achiita zvose izvozvo zvokuita kumbomba kumbopanze. So ndakabva ndazochinjawo unhu hwangu, ndikatotanga kutopfekawo gemenzi naiyewo tichitoenda kuchechi paya. Pandakaona kuti mudzimai wangu ainge ava munhu ainge ava bo, ndikabva ndati unoona mudzimai wangu, zvinoda upenyu, zvinoda kuti iwewe unge uchindibatsira nekoko, ininiwo ndichikubatsira nekoko, because right now uri kungoshanda samaid, but kana kuri kunzi tikanzi toda kuendawo maybe kuchando, maopportunities edu anenge ari limited. Iwewe uri munhukadzi, ndiwe une mukana wekuti unokwanisa kuti tinge tichizoenda kuchando. Akabva anditi it is okay. Ndikamuti chitsvaga course yaunoda kuti unge uchiita, but ndaida kuti anga achiita nursing hake. Akabva anditi nursing inotora nguva, zvandava kuita panapa ndezvekuti ndava kudzokera hangu kuchikoro, sezvo ainge ari munhu ainge akasvikawo form 6, then akati ainge achida kuenda kuteachers college. Ndakabva ndati hapana kana nyaya, ndokubva tazotanga kabusiness kedu kumusha. Kabusiness ikako mukoma, kutaura kudai so chikomba chake ndo chiri kutorana kabusiness ikako. Apa imari yangu yakashanda. Then takati tatishandei mukoma, patakaona kuti kabusiness kedu kumusha kari kutorana bo, ndokubva ndazoenda kumusha namadhamu. Ndikabva ndazonoudza hama dzangu, ndikaudza hama dzake kuti ndo zvatainge taronga. Ndainge ndafunga kuti mudzimai wangu ange achienda kuchikoro kuteachers college, because tainge takanzwa kuti kuChina kwainge kuchidiwa maEnglish teachers, and taitova nevanhu vakatoenda kuChina vainge vachiti vanokwanisa kutibetsera. Then iye mukadzi wangu kana akaenda as an English teacher, then she was going to be able to bring me and the kids to China. Tichitoti upenyu hunenge hwatochinja. Zvadaro mukomanachi mudzimai wangu akabva atanga kuenda kuteachers college. The first year everything was perfect, but nekufamba kwenguva manje ndo pandakaona kuti situation yainge yatochinja. Munhu ainge oti kana ndikamufonera odropa macalls, then ndikaramba ndichimufonera obva atanga kupopota achiti 100 missed calls ndedzei. Apa ndainge ndiri kuno kuSouth Africa, iye ainge ari kuZim. Then by the time pandakazofind out
kuti ainge aine munhu waainge achitodanana naye, chikomba chake chiri kurana business rangu. It was already too late because akabva atondiudza kuti shamwari, I think I need to come clean with you. Unoona paipai pandakangokumanikidza kuti unditumidzire mari, ndikati akabva anditi ipo paya ndainge ndatofind out kuti I was 1 month pregnant. Saka ndakabva ndazoyako kuSouth Africa, ndainge ndichida ngovharavhara ma1 but I cannot do it. Ndine munhu wangu wandinoda and ari kuda kundiroora. Mungomanashe mudzimai wangu akasvika pakutengerwa motikari, second hand motikari iyo yaakafamba nayo, then ndokubva azotengerwa imwe yandakanzwa kuti ndiyo yaava kufamba nayo. Kutaura kudai vari kugara zvavo mugweru. Mukomanashe ndinonzwa kurwadziwa nezvakaitika ipapo. So nekuda kwepain mukoma yaakandiita to go through, I had to find other ways. Ndokubva ndazoenda kune imwe ng'anga. Ndakaenda kune imwe ng'anga mukomanashe, shungu dzangu dzainge dziri dzekuda kumukuvadza iye nechikomba chake, ndokuzoromba kwandakaita. Saka muurombwa hwangu mukoma ndakanzi ndaifanira kuti ndinge ndichizourayisa weukama. Ndokubva ndazosarudza kuti zvainge zviri nani kuti sisi vangu mwana wekwabamunini ange achizofa. Sisi vangu ava ndivo vainge vari first born imomo mumhuri mavakaberekerwa. Then kwakati kwafiwa kwavo ndikabva ndanzi ndainge ndisingafanire kuti ndinge ndichienda ikoko mukoma. Nanhasi uno rinda ravo ndinongorizivira pamapictures ndakaizoita zvokutumidzirwa ari maphotos nehama dzangu. After that mukoma ndopa ndakabva ndazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichizoita gore rose ndichiti kana ndava kuda kunwa mvura ndinoenda kutoilet ndobva ndaita tsvina. Mushure mekunge ndaita tsvina handifanire kuti ndinge ndichiflasha, then ndobva ndatora cup kana kuti water glass ndobva ndachera mvura iya muchemba ndobva ndanwa. Izvi mukoma ndakanzi ndinofanira kuti ndinge ndichizviita. Mushure mekunge ndaita izvozvo ndikabva ndanzi zvekare ndaifanira kuti ndinge ndichitsvaka mapenzi anokwana iwo kuita 4 ndobva ndarara nawo mapenzi iwawo. Ndikaita sekudaro mukoma, wechinumber 4 Mwari ngava ndiregerere because ainge asingadi kurara neni. Ndakazotosiya ndatomukuvadza because ndakabva ndamubata ndikabva ndatanga kumurova. Apa ndainge ndakabata okapi. Paakaramba achida kurwidzana neni ndakamubaya mukomanashe nechipabendekete apa ndichimuvhundutsira because ndainge ndava kuzvibvunza kuti zvino benzi iri zvariri kuramba kurara neni apa mazuva angu akwana ekuti handifanire kuti ndinge ndichidarikidza mazuva andainge ndakapiwa ndisati ndarara nemapenzi 4. Saka handizivi kana benzi iroro richiri kurarama kana kuti rakazofa, but handina kunyanyisa kumukuvadza. Chandakangoita ndechikuti ndakarirova benzi iroro kuzonosvika ndichiita bonde naro benzi racho iroro. So after that mukoma ndakabva ndazoenda kung'anga. Apa ndakagara mazuva ndisina kugeza sikarudzi yangu. Ng'anga iya ndiyo yakazonondigeza sikarudzi, then mvura yacho ndichiri nayo kusvika pari zvinozvi. Ndine imwe mari mukoma inotyisa yekuti dzimwe nguva madhamu ava my ex-wife vanotombotaura neni vachingonditi kuri sei, but zviya zvekuti munhu ari kuda kudzoka kwandiri, but that I cannot do because ndiye akakonzeresa kuti ndinge ndichizoromba. So chikwambo changu mukoma, kana ukauya pamba pangu hautombofungidziri kuti ichi chikwambo, because chikwambo ichi kana ari masikati chinoshanduka chobva chazoita kiti yeblack. Kitsi iyi mukoma ndiyo yandinoshandisawo mukurombwa hwangu. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world.